ati batike zvechopu chopu kusangana zvakare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu one chivhitivhiti apo patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi ndiri kuuya panapa ndine nyaya update iri kundisiririsa pamusoro pemauto vakomana 65 vaya vekunzi vakasungwa mushure mekuspreadwa kwemapamphlets maflyers kunzvimbo dzakasiyana siyana kwavakazonoiswa because vakomana vari kunzi vanga vakawanikwa pa2 brigade ndipo pavanga vakavharirwa vari. So pakazonga kubuda nyaya dzakasiyana siyana vachinzi vakazodzoka vakazosiiwa vakazoreleaswa, but nyaya ndiri kutambira panapa according to one of the close sources vari kuti those guys havasati vasiiwa ende vazhinji vacho vari kunzi vakarohwa vakafira mberi, vamwe vakatyoka mbabvu, vamwe vari kungochema vari imomo ende one wacho asvika pakutonzi afa ashayikwa. So guys, this is something that is very sad. Vakomana vanenge vachimbotiraya kuda kuita zvavanga varida kuita, I understand that, but chinhu chinoshanda ukaona une hama yako asipo pamba, ukaona murume wako uchizoti aimbouya kumba asi kuuya kunzi ari kubasa kupi, chimboenda kubasa kwacho unobvunza ndokumburoko waona vakaenda kupi kwacho, nekuti vakomana vakangoiswa muzvipatara zvakasiyana siyana, kungotorwa tumagroup iwo ndonorapirwa kuiwo ndonorapirwa chimbofambai mubvunze. Kana mukaona vamwe vacho vanogona kuva tichiri mabhachura vapfana vacho havasati arora, bvunzai kuti vana vari kupi hama dzadiwa, nekuti hatidi kuti mangwana munozongoya makungonzi daiso wangorwara uya daiso motanga kusheyiwa muchisherwa macoffin 11 something chekuti hazvina kunaka izvozvo. Please do not ignore your relatives. Ndo update ndangoti ndingokuzivisai guys kuti hazvina kutombomera mushe pane vanhu vaya vanhu vakarohwa vakafira mberi vaya, vanhu vakatyorwa pakarohwa munhu semunhu. Ndo inini update yandangoti ndirese ndingoti ndichiti ndatambira ndikatekedza ndigare ndauya nayo panapa ndichingokuonesai, but handisi kuda kupedza nguva ndichiramba ndichitaura zvinhu zvakawanda because a lot is going, zvakawanda zviri loading, zvakawanda zviri kuitika, zvakawanda zviri kutora nzvimbo. Pane vakuru vari panapa vandangotekedza ndingovapoka mukana kadiki vakwanise kutaura zvavarida kutaura nemaZimbabweans, and then zvimwe zvacho tozosangana muchikamu chinenge chichizotevera. Tinenge tichipa zvinofanira kuraramiwa nazvo tiri munyika sevana veZimbabwe. And nyika yedu zvairi singafanira kunge iri zvairi, yaifanira kunge yakagara iri patop pe the rest of the African continent, 54 countries. But now we are on the bottom on the 54 countries because of the leadership, because of the stupid mindset of the people there in ZANU-PF. Why those people there have a stupid mindset in ZANU-PF? Because vano control one state. State ndo inovakontrola kuti ita izvi. Vanhu vese vari kuita mashoko kana kuti vanopa mashoko muparliament, mukavatarira hakuna munhu anopa mashoko ake. And chandakadzidza ndechekuti ivo vanoti president akataura hakuna chakaipa chinotaurwa napresident. Aiwa, president munhu munozviziva. That's why Africa inei pacolonization vamuri kuti mapresident nhasi anga ari maprime minister vaindosvika vachichemera kuma western president kuti inini ndinorula Rhodesia South, Rhodesia North, Rhodesia East. Zvinoreva izvo kureva kuna naZambia, Malawi, muZimbabwe, Mozambique zvichienda zvakadaro. Dzakanga dziri nyika 1. Yakanga iri nyika 1 iyo. Andima paona. Zambia yakazototumidzwa kunzi Zambia nenyaya yekuda hukuru kuti tiwane mablack African anotitungamirira
singazuti tiri kutungafirirwa namapofu nezvireshe nevanhu vasingazivi zvavari kuita nevanhu vasina good leadership. Saka unonota kuona kuti ava vanhu ava vana vestate ava vokukontrolewa nestate ava brain dzavo dzakafa, brain dzavo dzakadhakwa, mapenzi. Munoziva here kuti izvezvi ngadei mazimbabweni mazhinji ndakamboisa gore rapera paseriro ndikati iye wekuleni zvauri kuita dei zvava zviri free and fair ikena uchiitira social media zvinoitwa naSofimukwena wemuno journalist wemuno muSouth Africa. You are a journalist. Is free in South Africa to be a journalist and to speak the reality to the community, to speak the reality to the social media like what you did. But the reality what you spoke behalf of the Zimbabwean children, to show them the reality of the story, Kali, what is happening in Zimbabwe. ZANU-PF don't love that. And they don't support you. That's all makaona uyu mufana wemiromo mikuru uyu, miromo mitema uyu, sesura yeBrahman Zigo vakamugirebha. Pavakangoona Zigo ava kutaura chokwadi, akutanga kuita beginning yekutaura chokwadi, vakamugirebha vakamisa kwavari. Saka Zigo rava bhini kuti wangodya mapambasi everything vanorashira muna Zigo, kuti Zigo arashirwa, iye Zigo acharashirawo mashoko ake asina kururama kuvanhu macitizen. Mumutererese kana achitaura. Same apply naPardon Gambakwe. If you can go deeper, those people they have a position to the Zimbabwean ministry, but havana kupinda nemaqualification. Vakapinda kuZimbabwean ministry to be a CIO, to be a CID, nenyaya yejournalisting. Tumapaona ndo nyaya iri kukonzera kunzi uyu Blessed Mutlanga vamusilence, and vanozama by all means kutena Blessed Mutlanga kuti asataura chokwadi. Hakusi kuti Blessed Mutlanga wayava vamudi, but Blessed Mutlanga chavasingadi paari inyaya yekuti anotaura chokwadi. Ndo nyaya iya ine two times iwewe uchivingwa uchitorerwa michini. Vanhu ivavo vanototora michini yako yechijournalist, they are seeking for the information, but the problem yavanozoita ndeyokuti havazogoni kunge vabvisa a password nemapin code ari mumemory stick kana kuti muUSB yako iwewe, mustick rako iwewe, nemulaptop yako. The moment yavanoda kundobvisa zvava information yose yodileteka, handitovaona zvezvo vanenge vasingazivi. Saka vanenge vaida kuona vanhu vanoziva password nepin code yezvinhu zvako, yemichini yako, then kuti vatore information yese ite yavo. Like what are they did to Tsvangirai, like what are they did to Joshua Ngoma, like what are they did to Chamisa, because iyo vakaona kuti vakutadza kukubata, then vachaisa umwe munhu through iwewe, through iwo kuti munhu anonyatso kuti ari kudivi rako ukasavachenjerera vanhu ivavo. Ende vakatombouya vakawanda ndozviziva, vanouya kwauri vachiita sekuti iwewe vakomana vari side rako havasiri kusapota chitimu iyi. Saka nyaya dzavo dzavanenge vachitsvaka, mufana uya wakamboshanda naye akazokutengesa, wakazobuda uchimhanya paya paya.